What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So ndauya nenyaya ichangoburwa, nyaya iri kupisa zvaizvizvi, nyaya iri kuloka mastreets, nyaya ya evidence Chihera auya nechinyowani chinopisa chaRoyal Mint. Hanzi Royal Mint akabvisa nhumbu, Royal Mint hanzi anoshiitisa sim2. Saka ane nyaya dzaanadzo dzakawanda dzari kutaura pamusoro paRoyal Mint. Ndoda kuti muzvinzwire zvichibva mumuromo make achitsanangura ega information yaanayo pamusoro paRoyal Mint. Isusu tiripo chete pakungokupai zvinenge zvichipisa kuti muzvinzwire mega. Kana muchikomenda mokomenda, kana muchipawo mathoughts nemaviews enyu mopa muchizwa kuti aiwa zvakataurwa naningi naningi izvi chauya naevidence Chihera. Evidence Chihera vauya vachibhomba Royal Mint. Hanzi ingito, hanzi ari kushandisa sim2, hanzi mazuva akapera pairwara musikana anga akabvisa nhumbu. Saka da kuti muzvinzwire evidence Chihera achipakura ega achitaura pamusoro paRoyal Mint. Zvakaoma pakaipe impi hausi content creator chako kungoda kungowanikwa kwese kwese nezvimagirazi zvako zviya zviya. Nei mbiri yako kunze kwekuti wakaba paunga uri kuchipurisa uku bva wadzingwa. Shamwari yake yakanyenga munhu kutoilet kana muine nharo ndikuunzire nyaya taisatoda kuitaura. Yakanyenga munhu nechigumwe kutoilet Pretoria uko. Basa rekuti mune mutsvagano kuti muzonyenga anoda kungokwana so ende hapana chaanoita. Ukada kumubvunza kuti ari kuita akapfeka mazisutu apo nemahips udaiwo kanetikopa richibvise mahips. Aiwada ungiita udi muna nemahips udozvita mutombo uyu nemahips anenge uina waya. ndofunga mazvinzwira mega, ndofunga mazvinzwira straight from the horse's mouth chichipisa kuti aiwa evidence Chihera ari kutoda zvaizvezvi, evidence Chihera ari kutoda zvaRoyal Mint. Saka ndo imwe dzimwe nyaya dzatinadzo guys mumastreets dziri kupisa. Takangomirira kuti tinzwe musikana Royal Mint ane chekutaura here pamusoro penhau yacho. Dambomhanya mucomment section vanhu vazhinji vanga vari kupisa evidence Chihera vachiti iwewe nyarara, wazobva nepi, don't worry, Royal Mint achauya achikupindura. Zviri kuratidza kuti evidence Chihera nyaya yaari kutaura vanhu vari kuitora selight, vanhu havasi kunyanya kuisimbisa semasimbisiro avanoita vamwe. Saka evidence Chihera vanhu vamwe vanga vachiposta vachiti anogona kusungiswa nekuti nhau dzaari kutaura idzi hadziite muno muZimbabwe dzekupomera munhu sim2, kupomera munhu hungito zvinogona kukupinzisa mahwani because hungito hautendedzwe mukati menyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati ndikupei chichiri kupisa, muchibata nemagloves, mozozoka muchipa macomments, mozolike, mosubscribe to my YouTube channel. Thank you so much guys for watching. Make sure you like, make sure you comment, make sure you subscribe to my YouTube channel if you are not subscribed. Thank you so much. Bye.